waka tichiwakira vana vedu zvakanakira kuti vana vedu chokutanga vadzidze pedyo nenzvimbo yavanogara zvichipa vamwe waifamba makumi matatu ana maviri amakiromita pazuva zvichirevera kuti 16 kuenda 16 kudzoka kuchimwe chikoro zvechavaienda waifamba makumi maviri ana masere amakiromita kureva gumi namana pachida chikamu chimwe chazuva chega chega vaibva vaneta kutadza kuita mahomework macorrections kugadzirira zororo kuzoti vata mumwe wacho vazhinji magrade 7 autadza kupedza chikoro nemhaka yekuti anenge akaenda muroad maisangana achiita zvevarume zvevakomana kana magrade anenge afamba achiita anenge aita zvevasikana saka isanga tiine chichemo kuhurumende kuti dai dai agona kutigadzirirawo chikoro sezvo zvekugadzirirwawo mabhohoro hatina mvura yakachena yekuti tiwane kuti tiwane kunwa saka izvozvese tiri kuitenda pazuva ranhasi hurumende yakwanisa kutiunzira maticha kuti vana vedu chaivakunyagona kudzidza padhuze.